kuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox pandiri kupfuurira mberi nebhuku redu Atsunzunya rega atsikwe. Musoro wenyaya, baba vandibvisa umandara. Dariro rino rinoitika pachitondo munzira yekudimbudzira iri pakati pamagurosa nekumba kwaana Maria. Maria anooneka achipfikura kuchema obva asangana naRay. Maria aona Ray. Ray wadzoka, ko Peter ari kupi? Anobva anyanya kuchema. Ray zvinomukatyamadza. Ko wava kuchemeiko nhai Maria? Uri kuchemera Peter here? Ray, Peter ari kupi? Peter apfigirwa muchitokisi nenyaya yembanje iya. Ko iwe wadzoka sei imi manga muri mese? Pange pasina chikonzero chekuti vandipfigire, nekuti havana kundiona ndichiputa mbanje uye havana kuiona muhomwe dzangu. Zvino Peter aiva nadzo muhomwe, saka ini vandiregedza zvichida vachazonditorawo. Hamenowo, sekuziva kwangu Peter achatongwa. Kana akawanikwa aine mhosva achapika jeri. Mbanje inosungisa, asi chirega kuchema, zvichida achaburitswa kana kurerutsirwa chirango chake. Asi akangorasa muromo anopika, kana neni angangonditengesa kana zvinhu zvazomuomera. Maria achingochema, zvinodai mapurisa vasina kukutorai, zvose zvaidai zvisina kuitika izvi. Maiwe kani, ndozviuraya here ini? Ray kani, Ray, ndozviuraya here ini? Maria, chii chauri kutaura? Waita sei chaizvo? Ndiudze, inyaya yaPeter here yauri kuchemera zvakadaro? Ray kani, handisisiri munhu kani amaiwe. Ray zvamuvhundutsa. Ko, wava chii? Baba vandibvisa umandara kani, maiwe. Ndabatwa chibharo nababa mugurosa medu umo kani, maiwe. Anozvikandira pasi. Ray anoshaya zvokuita. Ray anombomurega. Panenge Maria ava kupfikura zvishoma, Ray anotanga kumutaudza. Maria, chirega kuzviputsira pasi zvauri kuita izvi. Nhaika, chirega kuramba uchichema zvakadai. Nyatsondipira nyaya yako yose. Ndichaedza nepandinogona napo kukubatsira. Wati baba vako vakuita sei? Vandibata chibharo kani, handisisiri munhu kani, Ray vasikana. Ava kuchema zvekare. Okay. Chinzwa Maria. Yadeuka. Mvura yemuguchu haidzorerwe. Chinyatsondiudza pfungwa dzako dziri pamwe chete zvose zvaitika kwauri. Ungacheme zvako kana nemisodzi yeropa, asi hazvina zvazvichayamura. Vimba neni, nyangwe ndisiri hama yako, asi ndiri shamwari yemukomana wako. Ndihwo ukama hwedu uhu. Chinyatsondiudza usiri kuchema. Wati baba vako vakuita sei? Maria achitura mafemo, akaita zvekugara padivi penzira. Usaone ndichichema kudai kunewe munhu wandinongoziva seshamwari yomukomana wangu ari muchitokisi iye zvino. Zvawandiona kudai izvi, ndaive ndiri mhandara yakazara ndichidada nezvandaive, asiko zvino handi. Ray achiita zvekupfugama. Okay, enderera zvako mberi.
Maria achitura zvakare mafemo. Iko zvino handisisiri munhu, umhandara hwangu hwabviswa nemunhu wandinoti baba vangu. Baba vandibata chibharo muchitoro medu umo. Zvaitika ndezvekuti pamatorwa imi namapurisa, ivo vabva vasvika ndokukiya gonhi nechemukati zvikanzi ngatinamate. Hapana zvandambofungira nokuti vanosozviita zvekunamata izvozvi. Tapfugama rei tose, vazopedzisira vava kuita sovari kutaura naMwari vachiprofita. Ndopavati Mwari ati ini navo hi. Rei, okay, ndinozviziva kuti zvinokurwadza, asi taura chete zvibude mumwoyo mako. Unzwe kurerukirwa, taura zvako. Kuti ndikuudze kuti ndaramba ndinenge ndiri kureva kuti ndabhinywa nemumwe zvake munhu. Ndibaba vangu chaivo vaita izvozvi, murume waamai vangu, muprofita mukuru wechechi yedu. Handingati ndaramba rei, nekuti pandanzwa shoko ravo iroro ndanzwa sepfuti yarira munzeve mangu. Ndavhunduka rei, zviya zvinoita munhu atsika chimbambaira nevhiri remota, ongonzwa kuti dhu, abva adzima pfungwa ipapo ozomukira muchipatara kana achinge ararama. Ndizvo zvaitika rei. Ndavhunduka ndobva ndaona rima guru, ndangonzwa kuti ndadonhedzwa pasi ndo Okay, ramba uchitaura chete, unzwe kurerukirwa. Handichanyatsosiva kuti zvimwe zvose zvazofamba sei, asi vanga vakandibata muromo kuti ndisaridze mhere. Upenyu hwangu hwose ndanga ndisati ndamboziva kuti chinonzi murume chii. Asi iko zvino ndava kuziva baba vangu vakandizvara. Ava kupfikura zvakare, Rei anosimuka ombosiya Maria achipfikura. Rei anotanga atura mafemo. Ndine urombo nezvawaitirwa. Zvaive nani dai ndiri ini ndazviita kwauri, kana Peter, kana mumwewo zvake munhu, kwete baba vako chaivo nyakukutumbura, kukuita mukadzi, mwana wavakazvara. Vanamati, zvanzi tiri hwayana dzaMwari dzokupi varoyi vevanhu. Ukaona pakaungana vazukuru vaPeter, John naJames, unoona madhirezi kuti mburetete, misoro kuti piriviri, ndebvu kuti zvi. Ukati zviri pano hazvibviri. Nyamba ndivo makava aya anouya akapfeka makushe ehwai, anombonyarara. Ukanzwa zvekare kuti ndapinda chechi undibvunze, iko zvinodai kusiri kushaya kuti ndingafambe sei kuenda kumba munzira muna vanhu, madhirezi iwaya ndaibvisa ndikarasa musango ini. Amai vangu ndinovaudza ndichiti chii, vakazvibvuma. Mwari baba, ko nhai mandidarirei ini mwana wenyu? Kanganwa zvaMwari wamaIsraeri izvo. Ndiye Mwari mumwe chete anonamatwa nababa vakubata chibharo ivavo. Dai kuine Mwari weAfrica waiedza zvimwe. Zvino ndodini Rei? Baba vanditi ndisafa ndakazvitaura kuna amai. Ndodiko nhai Rei? Ndiudzeiwo. Hausiri kuda kutaurira amai vako kuti murume wavo anohura nhai. Uri kuda kuita mukadzi wepiri pana amai vako haikona. Chinzwa ndikuudze. Waita zvakanaka ukandiudza kuti baba vako imhondi. Chisiya zvese kwandiri. Mapurisa ariko. Handei kukamba iko zvino unotinomhan'ara. Vamuprofita vanofanira kugara muchitokisi
vachitongesana nemukuwasha wavo Peter. Achisimudza Maria neruoko, simuka hande. Anoramba akatarisa Maria. Pavapo, ndiri kukutyira zvikuru. Wotosimbira midzimu yako, kwete zvaMwari wamaIsraeri izvo, kuti urege kubata nhumbu. Angava masvanhikongonya chaiwo. Hande kumapurisa iko zvino, ndivo vachaenda nesu kumba kwenyu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.